kuti King munhu mutapa anotigadzira Emerson Mnangagwa oisa zvigananda iye King munhu mutapa uyu, nekuti ukangoona vatongowana unza word rekuti Emerson Mnangagwa simply unenge watotitaurira kutoti anatagwirei nana Chivhayo yese unenge watova legalize munyika. Vanhu vatiri kutaura kuti vari illegal, get away. Ndini ndadaro inini. That is bullshit. China idzo. Kulien TV. Atibatike zvechopu chopu. Kulient wadoka sei mfana. Vanhu vaya vatanga uri kunzwa here. Nasi DJ Hole amenukana nezuro ndambotarisa kuti zvakauploadwa rini. Engari pamatare kane vanozviti varidzi venyika. Mnangagwa aona kuti nyika yarema manje ndokuenda kune dziya dzinonzi munhu mutapa manje. Tichitambudzika kudai so. Ndokuenda kune dziya dzinonzi munhu mutapa manje. Kuenda kunoti ndakukuisa imimi pamberi. Kureva kuti matova shield yangu. Nekuti kana ndirini ndakuitira hand over nyika kuti chitonga imega. Zvinorova kuti munenge makushanda nekuti zvakatadzwa nevamwe vakatanga kutungamirira nyika inoyi. Amunhu mutapa ava pavaisiya nyika ichitongwa naRobert. Pavakasiya nyika ichitongwa naRobert since 1980. Ivo vakanga vachitei, vakanga vari kupi? Vada kuzotonga nyika nhasi nekuti tiri kutandanisa Mnangagwa. Number 1. Amunhu mutapa chaiwo kana dzakati kwesere chaiko. Nyika ichitambudzwa, vanhu vachitambudzika kusvikira nyika yaita madhende. Sezvayakaita izvi amunhu mutapa varipo vakatarisa Robert Mugabe. Kwazotanga kuzotaurana naRobert Mugabe kuma 2016 or something like that. Pavanonzi vakaita madebate zvanga zvichitaurwa zvacho kudii apa. Ndati inini. Zvese izvozvo zvichiitika since 1980. Havana kumbobvira vakamboita take control of ZANU-PF, vachiona ZANU-PF ichiita zvaiita. Vanhu vachiuraiwa, vanhu vachigochwa, vachibikwa, vachidyiwa munyika yeZimbabwe, muchiitwa mashura mashiripiti nezvipini mashura aityisa muZimbabwe umu. Kunyangariswa kwevanhu, zvinhu zvese izvozvo zvichiitwa munyika makanga muina King akanyarara kuti ziya ari musaga. Chinhu chinonzi kingship ka chibve kudenga, toda kuti tizvitaure zvinhu izvozvo. Handiti nekuti munhu kuti atove king zvinotova nekwazvakabva nazvo. And kingship inopera kana isina kurongeka. Hatitambudzike kudai sotobva tateerera isusu kuti King munhu mutapa anotigadzira Emerson Mnangagwa oisa zvigananda iye King munhu mutapa uyu, nekuti ukangoona vatongowana unza word rekuti Emerson Mnangagwa simply unenge watotitaurira kutoti anatagwirei nana Chivhayo yese unenge watova legalize munyika. Vanhu vatiri kutaura kuti vari illegal, get away. Ndini ndadaro inini. That is bullshit. China idzo. Kutiudza isusu hatishamisirwe netsvimbo zvemazuva anaya. Zvekuti tsvimbo zvanga zvitaurwa uyu anodzani uyu DJ Hole zvekuti tsvimbo inodisappear, hatina kana basa nekudisappear kwetsvimbo, vanhu vachiparara, vanhu vachifa. Tsvimbo iri kudisappear zvekuchengeta nyika here kana kuti zvekutokesa nyika nezviri kuitika munyika umu. Toudzwa zvetsvimbo dzinodisappear netsvimbo dzinozoita sei, kutaura kuti tsvimbo idzodzo ndo dziri kutokesa nyika. Last week apa 3 weeks back kana kuti 2 months back, I don't know, but hazvisi zvekudharadhara. Manje apa pakanga paine mumwe murume akanga achibuda achititaura wekuchipingo uko, achititaura nezvechin'anga chekuchipingo kuchinoendwa naMnangagwa uko kuenda kundoromba nekunotora mapowers. Chaari kunzi ari kuchigadza umambo nehuchifu pamberi pachifu munhu mutapa iye uyu. Kwakanzi kune chimunhu chiri kunzi chingungunyane chakatorwa kuMozambique uku
chiri kunesa muchipinga umu izvozvizvi munhu mutapa wacho ari kuite chi anoyasa kutitaurira nezvezanu pf nezvemapurisa. That's bullshit man. Zvino manje munhu mutapa manjeka kana ari munhu mutapa wezviganandaka aita zvakanaka because he is now joining the forces of hell. Handiti tinosangana nesu vana veZimbabwe hatina mambo anotidya kudaro so isusu vana vedu tanga tisingazizive kuti chifu munhu mutapa ndo vari kuti urayisa kudai so kuti urayisa zvakadai so chifu munhu mutapa. Seriously otitaura zvetsvimbo motitaura zvechichi vanhu vachifa vanhu vachiabduct vanhu vachiparadzwa vanhu vachiita sei vanhu vachimbunyikidzwa oya chifu munhu mutapa anotitaura kuti anoda kumirira nyaya dzezanu pf because kana achitaura nyaya yekuti Mnangagwa chifu munhu mutapa simply yakutotitaura nezvenyaya yezvigananda panapa ndo kunonzi kuzotidena manje ikoko. Isi hatisi generation yaye yekutyisidzirwa nekunzi hanzi ningirikina akazodai ningirikina haazodi. It's to hell man, get away. Hatine kana kutombozvinzwa hatinei nazvo zvekuti hanzi chifu kana kuti kuita sei nguva dzekuita zvinhu izvozvo dzakapera kudhara ende kana kudhara kwacho futika zvaitogara zvitoriko kutoti unotogona kuto overthrowewa kana uchinge uri chifu asina musoro kana uri king asina musoro asina brain unoto overthrowewa and we are going to overthrow that madhala nedynasty yake yemafidi iyoyo isusu kana achinge akuita sezvaari kutaura izvizvi anotara kuti nyika yakaita sezvayakaita izvi ndo paanotanga kubudikira instead yekumirira nyika itange yagadziriswa ozotanga kuzotaura kuti vana vangu ndauya kuti zvizoda izvo zvizoda izvo ototanga ari kutopindira kutosimbisa chigananda. Seriously to hell nezvitsvimbo zvavo folk putsaki tide kana kuzviona kumeso kwedu izvozvo ngavaite zvinhu zvavo izvozvo right. Izvozvo izvi munhu mutapa ngaachimira nechigananda chake aite zvinhu zvaada kuita nechigananda chake ngaatosiyana zvake nekuda kuinvhovha mamwe mazita. Silence ina mohadhi iyaya naningirikini nachiwenga iyaya haisitombori yekuti vanhu vanoda kutaurwa mazita avo vachibatanidzwa naMnangagwa. Get away. Muda kutoita unga hameno kuti muda kuti muhadhi aite kufira kana mumotikari achingofamba from point A to point B munhu akabvira kare kare kutaura ndaneta. Chiwenga hasi kutaura nemunhu hamusiye zita rake munomutuka munomutsvinyira munomuponda-ponda muchimubaya baya muchida kutsvaga kuda kutirai kuti paitike nyaya dzekuti mukwanise kumuwanira mhosva. Ari kuramba akanyarara nhasi mutomutaurira kuti hanzi vice prime minister wekudii. Chiwenga ambofa akaita vice prime minister waMnangagwa never. Muri kuzvinyebera izvo. Mohadhi ambofa akaita vice prime minister waMnangagwa muri kunyepa. Muri kubatanidza zvinhu zvekuda kunyeba kuda kusvibisa mazita evanhu. Mnangagwa ndizvo zvaakuita kuda kuhwanda nemazita evanhu. Ndi mambo wekupiyei asina njere kudaro so ari kuona zviri kuitika nyika otaura zvinhu. That king is going to be overthrown. I promise you. Kana asingazive kunonzi kutadzira chigaro chemadzitateguru ake kana ari mwana wamunhu mutapa chaieka ndiye mambo wekutanga atanga kutadzira chigaro chinonzi munhu mutapa kusvibisa zita rekuti munhu mutapa. Ndo vanonzi mashura atiri kuonayo pasocial media. Mashura mambo anoya musocial media achisikoita zvinhu zvakadai so izvi. Zimbabwe haimbofa yakazorora kusvikira zvinhu zvakadai so izvi zvapera izvi. I promise you this is the beginning and muchaona kuti zvichafamba sei. Hatibvume isusu vana veZimbabwe tichishungurudzwa chitambura kudai so. Munotitaurira isusu kuti hanzi chifu munhu mutapa abatana naMnangagwa apasi pamunhu mutapa. What is that? What are you trying to do? Muri kuedza kutigadzira chinhu chinonzi hani zita racho imimi zvigananda imimi. Hatibvume zvinhu zvakadaro izvozvo as long as tichingori munyika dzakapararira vana vachitambudzika vanhu vachiita sei. Totaurwa nezvamambo. Unoita mambo unoganza nevanhu vasina identity, vanhu vasina mavhu. Unoganza nevanhu vasina mazita, vasina matitle deeds munyika. Maunoti ndemawe iwowo zviti uri munhu mutapa anoganza. Unotoganza nenyika yakadaro, nyika yakapwanyika kudaro seiyoyo.
Munhu Mutapa anototaura, anotogara kushaya table naMnangagwa, munhu aparadza vanhu, aparadza mahospitals. Vanhu vari kufa 2 million. Statistics yevanhu vari kuparara muzvipatara umu vachifa nenhumbu, zvinhu zviri nyore, zviri easy kudaro izvozvo. Nyika yobva yanzi ina king. Haunyari king iwewe, unomira pamberi pevanhu uchitaura kuti I am the king. Get away. Wakafumuka zvimwe zvingatomboite mudhara yote. Tokutaurira isu hatimbokutya. Hatina kana basa newe. Watibhowa zvimwe zvisingatomboitisa, hatimbokupoterere. Haichisiri nguva yekuti tinoswera tichisekera zvinhu zvisina kana nebasa rese, muchitigadzirira zvidhori imimi. Tichitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese imimi, tichitambudzika kudai so. Nekuti zvakatongofanira hapana kusiri kufa. Makatiuraya kudhara. Makatiuraya imimi ana Mnangagwa neZANU-PF nezvigananda zvenyimi. Makatiuraya kudhara. We are done. Takafa kudhara. Hamuzozviona kuti vana veZimbabwe vese vakafa. Nyika yese yakafa. We are dead. We are as good as dead. Isusu. Totaurwa kunzi hanzi tina king. King wevanhu vasina basa kudaro so. Population iri kuva scattered munyika dzese. We are busy scattering day and night. Tiri kuita vasiri kumhanya tichitiza munyika imomo, ndo mune munhu anotaura kuti ndiri king. Ndo zvauri kutungamirira izvozvo zvewe munhu Mutapa iwe. Ina handina kana basa nazvo. Takatofa kudhara. Takatofa kudhara. Izvi zvimuri kuraya, muda kurayana nyoka yemabhunu mumajero. Muda kuraya Geza. Chiwenga wacho hamuda kunyeba yewa, muri kutsvaga kuda kuuraya each and every time. Day and night munenge muchingo attempt kuda kuuraya Chiwenga. Munofunga kuti hatisi kuzviziva. Hatina basa nazvo. Generation yedu isusu yevana veZimbabwe zvizvi yakamuka. Munhu haungozviti king uchitipwanya uchitiparadza. Kutambudzika kwese kuti kutotambudzika, tasingazivi kuti kutotambudzika tine mumwe munhu anonzi munhu Mutapa pamberi pedu isusu. Zvino manje chinzwai manje vamambo munhu Mutapa, taakutaura manje isusu youth. Tigadzirisirei nyika. Tsiurai Mnangagwa wenyu uyu. Vanhu vese vachiparadza, vachiuraiwa, vachiitwa sei mumaoko menyu munhu Mutapa imimi. Kureva kuti mhosva dzese dzakaitwa naMnangagwa nezvese zvakaitwa zvese zvese zvakuiswa mumaoko menyu imimi manje kuti muzvigadzirise, nekuti mati imimi ndimuri kutonga. Toda kuona kuti ticharamba tichipondwa here tichiparadzwa nemapurisa. Toda kuona kuti imimi muchatonga chii, muchatonga sei, muchitungamirira zvipi. But zvenyu izvi zvekuti muri muofisi naMnangagwa, kana muri mambo ane masimba imimi, bvisai Mnangagwa pamberi penyu tione. Kana imimi munhu Mutapa imimi muchiti muri mambo ane simba, muri mambo ane simba, kana zvamuri kutaura izvo kuri kudeclare kwechokwadi chaizvo kuti muri kudeclare kuti mimi nyika maitora bheki kwamuri mimi sevene venyika imimi, sekuva mwene Mutapa, mwene wenyika imimi. Kana mazviti mimi mwene matora nyika imimi, tibvisireiwo Mnangagwa uyo pamberi penyu uyo, tibvisirei katione Mnangagwa muofisi umu. Nekuti Mnangagwa ndiye ari kuita kuti nyika iite sezvayakaita izvi. Imi muri kufara here wamunhu Mutapa imimi nezvamuri kuona munyika imi, saka tiri kupopota. Muri mambo, hamuzi Mwari. Tinotokuudzai zvatinototaura izvi, tototya kutozviudza Mwari kwete mambo. Because a king can be overthrown. Zvinotorwa izvi zvekunzi muri mambo izvi kana kuti kuita sei. Hamuna kubva kudenga mwene Mutapa. Munotitaura kuti munoshare table naMnangagwa, muchimuappointa kuita prime minister, kureva kuti now he is now newly elected by you. He is newly appointed by you. Mwene Mutapa. Kutiisira Mnangagwa. Ndakazvitaura ndikati tinoda kuti tizvione nezuro chaiye. Saka madzoka zviri kubuda kaizvi. Okay, let's go. We are now ready for what's coming next. But kana zvinhu zvikaramba zvakadai so, zvichiramba zvichishata kudai so, kutarisa imimi pamwe chete naMnangagwa wenyu, nekuti imimi ndimi matomu elector, mimi mbachezvenyu mamu appointa Mnangagwa kuva a prime minister weRepublic yeZimbabwe, mukabvisa republic.
mukaisa kingdom imimi mukabva mapedza imimi mukati uyu is now a prime kureva kuti he is now newly appointed. Emerson dambudzo munyika medu isusu. Haiwa tinobuda musaga tirakana basa nazvo hachisiri nguva yekutombotya zvetsvimbo dzinodhisapiya nechuchichi twenyu twese utoto to hell netunhu twenyuto. Tsvimbo hadzidhisapiye vanhu vachifa vachipondwa nemunhu wamuri kuapoinda nhasi imimi muchimuita a newly appointed prime minister. Kutitaurira tsvina chaidzo idzi. Posta izvozvi Kuliend, posta.